Ndara. Ndakaona uya pano. Chokwadi. Wakati mambo ndashupika. Andisi kubata mwana. Chokwadi. Andizvo. Wakati warura mukadzi wekutanga akasvika pakenda. Wakati warura mukadzi wechipiri ndiye aunaye. Warura wechitatu. Wana wari kufa. Chokwadi. Andizvo zvakataura. Ndizvozvo. Ndakati chi? Ndakati chi? Mani ndakarora mukadzi wekutanga. Ndati pawakadaro ndakudza kuti chi? Mati pandakaita sei? Pawakadaro iwe ndakudza kuti chi? Pana pawakataura kuti mambo andisubata mwana. Handakutaura kuti baba wako akasiya mushonga iwe. Ya makandiudza. Wakati wakasara nani mushonga? Ndakakudza wakasara nani mushonga? Ni chokwadi. Ndakati wakasara nani? Wakasara naamai. Nani futi? Amai avarapa. Amai. Akadzi wako ndawapi? Adzimai vangu ndivava hanzvadzi. Uri kuitanga uyu? Uyu ndiye mukadzi wako? Iyi chokwadi. Ava ndivava. Neuyu? Hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako iyi? Ava ndiwo amai vavo vaitaura kuti amai mukadzi wakazosiyiwa nababa kubaba kwachifa. Ndivava. Naye unomuziva here mwana? Chokwadi. Ndiani wako? Mwana wangu, mwana womurume. Mwana murume wako? Chii chakaitika pakati pako nemurume wako? Murume wangu akangofa. Akafa? Naye chii chakaitika pana baba wako? Vakangofa. Vakafa? Pavakafa vakaita sei? Vakangotanga kutena miri wavo kuita break, hatisiziva kuti chii chakaitika pavari. Vakati naita break? Sei imi muchienda kumakuwa muchiomberera iwe naamai vako ava combination yenyu iri papi same chivenga vamwana womusha ndiani anowirirana nawo wamusha? Hapana watowirirana naye, towirirana tiri tu chete. Naivo vanowirirana vari tu ivava. unowana ngani? Handina vana, ndaita 3 vakashaka. 3 vana vakashaya? Koyo Ndakaita 2 vakashaya. azotanga kuramba? Wasora chichema kwari mamisikire chakawanda? Chokwadi. Ngani? Zvakaoma. Zvinosekesa zvopisa tsitsi mukanya mutoseka. Iyi mbuya iyi ndiyo yaitaura nauyu kuti haidi kuuya nemusikana. Sio mafoni pasoni. Mbuya iyi ndiyo yaitaura nzanzi mbuya mai vavo nanzadzi anga wabvume kuuya. Havasi pano here? Havasi pano here vanoita wabvume kuuya? Ava ndivanga vachiramba kuuya kuno. Kosei vasobvuma kuya nhasi naivo kosei mabvuma kuya nhasi imi? Ndangoti dambudziko ripere riri kumwana. Zvakaoma. Naive raste taura zvakajeka kuti mushonga wenyu wako kutambudzai kwete kuda chibhadza muda kuzvitenga mazungu edambudziko ripere tenga mafambiro enyu edambudziko remwana seko muda tenga muda kutenderera so Mushonga ndo wakutitambudza watakasiyirwa uyu. Taura zvakanaka chakatika kuti musire mushonga because da kuti zvinyanyanyatsa kujeka zvakanaka kudai handizvo mabasa. Tanga wanga uri mushonga wokurima wokuti tirime mbeu tichikunde. Taurisai handisi kunzwai. Mushonga wokurima wokuti tikunde vamwe muraini. Naye imi mbuye taura rasta vasakuita ndikusei muchidzokera. Mushonga uyu wakasiyirwa amai vachinzi izvoni mushonga uyu ndotite wokurima. Inini wacho baba vakanditi handifanira kugara nemurume, ndofanira kugara ndiri ndega, ndichigara tiri tega tichirima pamusha tichiwana chikafu. Hanzadzi yangu tichienda kumakuva tinoomberera mumakuva kuti asawanika achiita asaite mwana. Ndozvatakatorera mushonga watakasiyirwa nababa. Iyi ndichishaya vana. Iyi ndichishaya vana. Imi michienda kumakuva michinoomberera iyi ndichishaya vana. Takutokumbira kubatsirwa nokuti mushonga uyu wakutotitambudza.
aiwa kaisinya kutemeneka nyairapo taakukumbira wabatsirwa amai ava varongoramba vakanyarara but ndo ava vakanyatsosirwa zvese vachinyatsotsanangurirwa zvese nababa asi iko zvinozvitauya kuti tibatsirwe vakuramba vakanyarara amai mushengo ino munodzokera namo matamba neni ndokumbirwa kuti usare tatoya kuzosarira wakasara ivo ndo vachadzokera navo nokuti ini ndautonzwira hanzadzi yangu tsitsi kuti ive nemwana ivo ava ndo varongoramba vakasungira mwoyo kuti izvoni hanzadzi yangu isabate mwana saka ivo izvozvo tiri pano hanzira kutaura kuti vachauya vega pano makachitaura izvozvo makachitaura amai taurai zvekutaurwa panapa makanyarara kuti zvirambe zvakandiomera inini aiwa dumbu ravo riri kuzvimba tazoti handinoutamba naye handisi kuramba ndakanyarara kuti zvinhu zvirambe zvakakuomera ndosaka ndabvuma kuya pano kuti tizosarenda chii saka muri kuvhunzwa muri kuramba makanyarara sei handina kunyarara kubvunza ndinoupindo tindo yakuni wana uda kutamba nena apa ndini munamba 1 kuchema kana pakanzi pafiwa nemwana ndini munamba 1 munotoyeredza musodzi ndosaka tauya pano kuti tibatsirwe sindefarira kutoerota nine ini hatizari chandogona ini ndezvokuti chokwadi pachena tora mushonga ini aiwatiza kamboimaya tora mushonga torai zvinhu zvenyu pamuda kutizemutize kwazvinhu zvenyu batai mushonga bataga mushonga wako takukumbira kuti mutibatsiro mushongaemero atilani lauti uone mushonga wawana anditiona lauti uone batai zvinhu zvenyu mama batai zvinhu zvenyu batai zvinhu zvenyu makabata ndezvenyu hani ndezvenyu munogara nazvo zvinhu zvenyu akanatiza chichi chenyu akanatiza bata mushonga murikutize munonyakapera kutiza zvinhu zvamukuziva garai pasi apa maakusiyira inini mhosva mega mimakuramba makagarai pasi apa mada kunyepera kuti musiri kuzviziva zvinhu imhosva ini mese tete batai tokumbirawo sare pano saka chaigara mumberi tigare usapinda kuyo nokware ikoko chiuda kutoya ikoko bata varo bataega enda muri dzako yes enda muri dzako yes enda muri dzako yes enda muri dzako enda iwe enda muri dzako yes enda muri dzako enda mubate chinhu chenyu enda muri dzako enda muri dzako pane vanhu zvinorema zvinorema chakurema nhasi manje asi vana vangu vapere enda pisa fire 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 yes enda yes fire fire enda yes yes yeah okoyo muroyo wero stage minder koma kutiza zvinhu zvenyu mukutizire zvinhu zvenyu zvinonyadzisa pane vanhu zvinonyadzisa pane vanhu asi kuti muuraye vanhu manje imwe munagama rivi akamatiza mana dzokaiku rekandaiswa handinokaramba dziri tu maini kutenga chokumwa kuguvena kwandira
Bela zaida manzo. Bela ina manzo. Ndio. Mama mteja wait. Abena. Abena mafanisi. Ibati. Hey. Itole. Saka mimi maibata si. Ya. Hello. Ngone simba. Taibata. Naipedza simba. Yo, naikara naye mchuni nokure. Ripari. Sena Virginia 4 Bepta Legend Tragobiter. Ayula yule. Pana ndure nyoka mai. Manza. Nakanya ndiura ye. Saka toita sei na. Ibata. Takumbira kuti mutibatsire nokuti hanzadzi yangu ndakutoinzwira tsitsi kuti itowo mwana. Ndoda. Pane vanhu zvinonyadzisa. Asi matombo ibata zvakanaka before. Taibata zvakanaka nyoka asi nenyanawo yokuti zvinhu zvanga zvakuda kuti pandukira yange yakuita hasha. Panofunga pakauya hanzadzi yangu yange yakutiitira hasha nyoka. Makaisirwa yakakura odezo iri nyoka. Takaisirwa iri diki. Kuti zosvika pakapana pange yakwashungurudza. Chokwadi. Waona chinhu chakadya hama dzako? Ndachiona. Saka mimi mama sana mamborota type yenyoka yakaita sei. Ndasana namboirota. Ko imi. Kwedzi. Ko imi. Hai ndaingorota zvinhu zvinotyisa iyi. Alright. Nenda kwedu kumandeka zvenyara, nenda kwedu kumandeka. Ndoenda kwedu baba, ndoenda kwedu kumandeka. Nenda kwedu kumandeka zvenyara, nenda kwedu kumandeka. Nenda kwedu baba, nenda kwedu kumandeka. Nenda kwedu Mr. Boshongora. Bono Mr. Boshongora. Nenda kwedu kumandeka, nenda kwedu kumandeka. Mizimu yangu baba. Yagandi tere. Tagisi ayoyenzi. Ndewe, zikama tone. Zikama tone. Zikama tone. Zikama tone.
haisvipe, iri maoko ane simba. Alright, gara ini pasi mbuya, yakona Mutize. Yakona Mutize. Bube. Yo gara kwa gara yo. Yo gara Mutize. Hausa chilo wana. Sawa Mutize. Ndipo mapasi yana dai jo. Thank you.